Tinokutokesai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuva rechigumi nombiri mwedzi uno waGumiguru. Kaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi SADC Election Observer Mission yakauya muZimbabwe yaburitsa manje gwaro rokugumisira final report pachirungu. Iyo zvawakaringa wakaona musarudzo paribe chachinja pane zvawanga wareketa mazuva mairi sarudzo dzapfuura kuti zvawakaona zvirimo musarudzozvo zvanga zviri botekedzwa zvisvinundo zvipi paribe chachinja ipapo. Wagotoreketa zvese kubvira kunyaya yodelimitation yokutariwa kwomuganhu mitsva pokare nonyaya yoZTBC kuburitsa kwayo zvinhu zviribe kufanana pokare nokuita kwozeki kwanga kuri kuita kunyadzisa chaiko zvese zvakaita kuburitsiwa pachena ipapa. Waramba wachindoreketa kutoti maitirwo akaita sarudzo anga asingaenderani bano zvakareketiwa mutemo unoringana zvesarudzo munyika electoral law pokare no zviri mubumbiro romutemo constitution pachirungu pokare no zvakareketeka zvikabvumiraniwa nonyika dzese dzomusadhaki kuti ndizvo wachaita pakuteedzera sarudzo SADC electoral guidelines pachirungu. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapo. Tichiringadza dzimwe dziri munhau dzanyasi iye sengezo Tshabangu nyasi agonyora pokare imwe tsamba ari kuti makanzura noma-MP noma-seneta bato roCCC wese wanofanira kuramba wachiita basa rawo so zvakareketeka zvawanofanira kuita kana kuti wachaburitsiwa pokare iko kudare roparamende. Unobva waita kuzvisayaidi kuti zviri kumbotekaita sei, asi tatofara kuti bato roCCC ipapa rabva ratoenda koisa kumapurisa anyaya kumangara kuti iye Tshabanguyu asungiwe. Gwaro rokumangara kwawo kwairi kuti RRB 5551290 wamangarira kumapurisa okuMilton Park. Kaiti gokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaitika ipapo. Apawo wachamisa pakuita mureketo wagoita nhepfenyuro yeSABC wagotoreketayo kutoti zvinhu zviri kuitika zviri kuita kuhwadza. Wakagoreketa zvese kuti wari kuzama kutoti wabiyawo wari mujere newamwe wese wakasungiwa nyaya dzematongero enyika wari mumajere waburitsiwe. Hino manje kuti kune chaitika chere ipapa apa wagotoreketa wakatoti wari kuringira kutoti mumazuva mashoma anoteera vanhu vavo vanobenutsiwa kudaro paramende pokare wakasabenutsiwa kwai tichabva tachinja giya totosimudzira pokare hondo yacho yekuhwisana nawo iwawo. Rekai tigoona kuti zvii zvichaitika. Waribe kureketa kuti chii chaizvo chawachada kuita kukwidza giya kwacho. Tichange tichingoringa tichirwo kunyepai. Apawo iyo nyaya yokubisiwa kwavanhu mudare paramende weEvangelical Fellowship of Zimbabwe wari sangano romacheche waagotoreketa wakatoti Jacob Mudenda abva aratidza pachena kutoti idenda chairo rinoita kuhwadza. Rekai tione kuti zvinopera sei nokutoti wari kutorwadziwa kutoti vanhu vakaenda kovhotera vanhu vavo kuti vaisiwe mudare paramende pokare akanga anyepiwa kare kutoti areke kugoitambira tsamba dzinobva kune vamwe vanhu wese wasiri iye Nelson Chamisa. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Chedu kuringa tinenge chindokunyepai. Bato roCCC rakange rabvumirana ipapa kuti riri kuendesa vamwe richituma Amos Chibaya newambiyache kuti waendeko patsamba kunaMudenda pokare nokupa tsamba kuna mabhochinomona kuti wagoreke kutetekera nyaya dzawakatetekera dzakareketiwa naiye Tshabangu. Kuno ZTBC payawaona wari kupinda kudare paramende yabva ita kupera chaiko wakagoti kwai wabiye ana Chibaya wabva warapa kutetekera zvakareketiwa naChamisa. Rekai muone zvaakuitika bato riya raada kupandukirana manje. Paribe kana chekadando kuno ipapa. Rekai tione muchaona henyu kuti zvii zvawacharamba wachireketa. Wabva watoti wauya wabva watorega kutetekera zvakareketika asi muchaona henyu kutoti paribe chinenge chiitika ipapo. Masondo mairi ari kutokwana wakatogara zvawo wakadipfama wachireketa nevanhu kunadzirira zvomberi. Wamunangarwa nyasi waenda kumapopoma kuVictoria Falls kuoreketa katomboka nyai nowakuru wagere hunde kumakambani CEO Africa Annual Round Table pachirungu. Rekai tigoona ipapa kuti zvine chazvichaunza chere kunyika kwedu.
wabva wandoreketa mukureketa kwawanga wachita ikoko waburitsa pachena kutoti hurumende yavo iri kutofunga zvokubisa mari dzakawanda kuti wasiye iyo mari yavo yegani iripo iro bhondi noti raori kwaindorega riri kufanira kusara. Varume ya mowa maziva kuti pakaita kunyangariwa njodo iri kuramba ichindoenderera mberi kana zvakadani. Apawo kare wane kureketa kwaita kokuratidza kutoti nyaya dzokuriga idzi maelection aiwa dzagara dziri mavari. Wagototi imimi maCEO kwai imimi munorigaba munovhoterwa basa kakuri berigging kwenyuko, asi kwedu kuno rigging ehede ya unobva waita kuona kuti heno kwazvinoperera idi. Wamwe nozuro wagohwadziwa fani wachiona uyu mugwicho waiye wamunangarwa David ari kuita zvokupindura mubvunzo kudare reparamende riri basa rinowanzoitiwa nomakurukota chaiwo kwete wanowateedzera. Wabva watoita ipapa paagoreketa ipapo achibva asi kwaigomangarirai makambani ese ari kuramba kutambira mari dzoma50 dziya dzawo dzomabhondi. Kana iye ndikamupa anoida iye ndikaitione kuti zvinombopera sei. Ipapa ndipo pamunotoona kuti ari kutonga mbani wari kuzama kuti wamuite kuti abva aningisike kuita tusvinu kubva aita munhu musvinu pokare kuti kana mukazomuona kunzira agurukota svinusvinu moziva kuti akabvira kare mune makunyepiwa kunze anonzero fani kuno nechino. Warume rekai tirambe tichiona kumberiku kuchanakidza. Apawo rimwe gweta romuHarare rinonzi Concilium Maheya kwaipapa aendesiwa kudare rodzimhosva nenyaya yekuba mari inoita zviuru 30 zvomari yekuAmerica. Ngawatokwachanure wagopfikire mujere warekogomuburitsapo kare nokutoti zvaakaita izvozvo zvinoita kuhwadza. Idi munhu akashanda mari yache achida kutenga stendi yache iye kwakutora mari kwakunyepera munhu bva pakadare panorwadza. Apo bhero romadhora 100 omari yekuAmerica. Tinoramba takaringa kwaichaperera iyoyi. Mutuli Ncube agoburitsa pachena kutoti hurumende yavo iri kuringira kutoti IMF wabenhukepo kare komema nokuringa kuti wari kutekaidza sei basa kusvikira panotanda mwedzi wakubvumbipa. Ipapa inonziyo pachirungu staff monitored program inenge ichiita kuti wakone kusenza tusvinu pokare kuti kana wakagoda kukumbira nyaya dzekurekerwa wachikwereti dziya wagone kuzviita zviri zvakanaka. Rekai tigoona ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai asi mukava mugwa uri kureketa kuti wapamba pfumi nyika dzokumadokera chino unofungidzira kuti wanowadaba. Ipapa wari kutoita kukumbira kuti benhukaipo kare unobva watoona kuti kuitiziva kwega. Dzomagitari tiri kufara kunyepai kuti watsano mechanic manyeruke kwaye wati aiwa ndichadaba zvokuramba ndichiridza mumhanzi ndakuenda kozorora kuenda pamujandirere. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvichiburika sei nekuti mugwicho wavo iye Gaspi Warrior achakona kuwachengeta chere zvisvinu. Wanga wana makore anosvika 40 wari kuimba chaiko. Tikuramba tichitenda tichiti aiwa zvakanaka zvisvinu, asi dzawakatsikisa wakatanda kutsikisa gore ra1984. Saka ipapa makore 30 okutsikisa madamba refu basi. Tikuramba tichizvitenda izvi tichiti aiwa zvisvinu. Wozifa ipapa wagotoreketa kutoti kwai wanhurume wariko iko kutamba wabvanaku wari kushina kuwabvana. Watoreketayo kutoti wakutoenda watotumira munhu kuti aende konhadzirisa nyaya yacho wachiferefeta nokuona kuti zviri kuramba zvienderera mberi bachere. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Izvozvi hunhu hwakanyangaritsa ihwohwu zvinoita kuti mvura itatadze kunaya chaiko idi zvakaita kuoma. Apawo mutambo wePSL kwaiyanzi iri kuenderera mberi kupera kusondo kuno zviri bei nokuti kuwamwe wanenge wariko kumutambo kana kuri kuita zvokufunzira bhoraku nechikwata chonyika. Tinenge tichizokunyepai kuti wanenge wachatamba wakaita sei zuva ramangwana. Apa tikaringadzo pasi rese hurumendeyo muSouth Africa kwaipapa iri kuita kuhwadzisa chaizvo wanhu wari kuchengeta huku wakazvimira wegani
wanoti mapurazi tuduku nonyaya yekuti wari kuwamanikidza kuti wauraya huku. Apa paribe kana sendi rauri kuzopuwa kuti zviite kudandi. Varume paino nyaya yechirwere icho, chirwere chodziwa rohuku chiri kuita kuvhiringidza. Unobva waona kuti pakaita kuoma. Idi dai waita kuwambwirawo tsitsi zviite zvisvino. Apa mazai ari kuramba achindosaika wakomana. Izvezvi muSouth Africa zai ragoridhe wakomana. Hino kuti kwedu no dai tandokonawo kuyabidza mazai iyaya achiuya kuZimbabwe, kubva Zimbabwe ino. Maitonotawo mabi angu, kunota chaiko kusvino. Tikai tirambe hedu takaringa kuona kwazvinoenda. Wanochuchisa muSouth Africa NPA wagoreketayo kutoti waboya mabhirioni 5 pamabhirioni 40 omari iyo waguputa. Rekai tione kuti zvine chazvichaita chere kuwanhu wese wese kana kuti zviribe chazvinoita. Apawo kuti kaenda kuMalawi tiri kufara kunyepa kuti waLazarus Chakwera waparura imwe nzvimbo yavari kuita zvekudiridzira nomvura yopombi iya, irrigation scheme pachirungu. Kwaiwa gopuwa mari inobhangiro pasi rese World Bank, pokare wakabva waisirwa zvinhu zvo nomunhu wokuZimbabwe. Tikuramba tichizvitenda tichiti makorokoto. KuBurkina Faso ipapa kwaiwa kunyorerana chibvumirano nonyika yeRussia kuti iwape nokuwabatsira kuwaka muzinda wonyukiriya wokunhadzira magetsi nawo. Idi kana zvakadarika zvinokona kuita kunaka. Rekai tigoona kwazvinoperera. Masoja aya peno ane zvimwe zvinhu zvaari kuda kuita. Tinenge takaringa. Kunonzi kuGabon kwaipapa mudzimai waAli Bongo Sylvia kwaiasungiwa aisiwa mujere nenyaya yekunzi kwaiagoita zvokuwacha mari money laundering pachirungu. Ipapa unobva watoita kuona kuti wari kuda kusvinyidzira iye Ali Bongo wacho ndiyo wari kutsvaka wachiita kunenedzera zvavo nomukadzi kudari. Kaitirambe takaringa kuti inopera sei ipapa. Apawo kambani yondege yokuAngola TAG kwaipapa yaitida kutenga ndege inadzo Boeing dzorudzi rwoma787 Dreamliner ndokugona kako. Wabi yedu zvavo wari kuita hatusvinu kwedu ahede. Rekai tirambe takanyarara. Mukatikidzwa kanyasi womuAfrica wari kuramba wachirwadziwa nokuchema nozviri kuitiwa wabi yawo wanosenza mudzimba kuUAE kuDubai ko. Pakaita kunyangariwa kwaiva toitiwa kunge nhapwa chaidzo zvinoita kurwadza. Dai wachinja mitemo yavo yokudubaiwa nekuti misvinu baipapa inoita kuvhiringidza chaiko. Asi tinoramba takaringa tichindonamata kuti yawe awatakanure. Tiri ipapo mabuja kwanyasi. Rekai tizorore. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.